Inspection. Tipe report. Inspection report. Hey, we. Kaka, shika. What is it? Kaka, buda pa inspection, you know. Wanama sasa. Ndo wakapa wana Jonaso tekugara wana Jonaso wachibva ku katiyo wakasvikira mawakome kwa masasa ndobva wapi wape kugara asi wapi wape kugara kudaro neminda yawo yekurima wakazonopiwa kumagarden ikoko ndoko wakaramba wachikwira kusvikira watora nzvimbo yakati kure inova yakazokomplena masasa ikoko kutone umwe unozi Vuso mai Vuso wakapiwa ikoko wakabvumayo kuti auye wakapiwa ndi masasa asi uri pakati nekuti uyu mukomana uri zasi uyu umwe uri Vuso uri pakati wakatobvuma kuti ndiwakawapa saka maonere takaita takaona sekuti au wakapiwa ari magarden asi wakaramba wachiextenda kusvikira watora munda wakati kure ndo waku claim na right so in the first place ka muridzwe minda yese sati apiwa wanhu ndi masasa handizvo saka masasa ndiye akadamburira vanhu kuti iwe hapo handizvo kumagarden kwakanopiwa wanhu ndi kwa masasa futi handizvo saka izvozvi masasa ndiye haani argument nawa yekuti awa watora pausina kupiwa saka awa ndo ari kuramba kuti takapiwa awo ndo ari kuramba kuti hatina kupiwa pa hawana kupiwa saka pawakagara waenda kuwaka magarden wakanga papa pari pani wakapiwa nani pamagarden hatizoti wakazopiwawo nani asi ora sumuka shamwari pamagarden pamuri kuwaka makapiwa ndiani right pamusoro emambo mutasa yes musoro emakuri kuti amambo mutasa indoitwa gresha mumaradza muta ndofunga apa information iri kubuda apa iri kuenda kunoita wrong picture inini wanambuya wangu waigara kueastern islands tea estates pauya tea kuma1954 wakabva wauya wachibviswa neeastern islands uku vachiunzwa papi muzindi area waunzwa muzindi area havana kupuhwa nevanhu vekwamasasa takapuhwa minda wanambuya wangu achitaura that was 1954 takapuhwa nevanhu vekwapabwe kurima kwatiri kutoita izvozvi tinoti pabwoku isu tiri pakati mbuya wangu anga ari wekwapabwe sekuru wangu inini ari maradzamunda mukwambo wekwapabwe saka akapuhwa minda iyi nanani nana tezvara wake kunzi zvamadzingwa kuuya mugare apa zveawa watakazozvinzwa 2016 wana pabwe wacho waripi waripo tauya nasabhuku sabhuku ndiye watazouya naye sabhuku ndi pabwe here ai wana pabwe awakazonzi awataura havana chekutaura zvavo bata ari kumuzvinzi wakapiwa napabwe ke saka ndiva pabwe kuti ataureka nemuromo wake kuti akakupa right togona kufonera uno sabhuku wamunotengera chikari kuti unotora zvakati aiwa sabhukuunotora ndiruda pabwe wauri ndiye akakupa pabwe wotaura kuti ndakapa apa ende tobva taiziva kuti simba rake rekukupa ipapo akariwana kupi chaita kuti tisauye napabwe panapa musi weinspection havana kuwana nguva yekutaura wana pabwe saka isu sakati takazobvunza kuti mawitness atinouya nawo mangani zvikanzi mukauya nasabhuku its fine akamautonyepavari kana masasano masasa anaubva munhuapabwe akauya akabvunzwa akanzi pabwe taura esta masasa pabwe akatosvika ipapo achibva anzi taura akabva atadza kutaura bvatangadaoti ataura bamene zvaangangoitwa miromo vatadza kutaura pabwe haana ichaakataura asi wakasvika asi akasvika pabwe akutaurwa nezvake uko muzukuru mwana wekure kure pabwe atitaura naesu izwa shamwari you are talking of zvinhu zvakaita 1954 yes wakazvarwa rini iwe 1974 20 years down the line ndizvoka ya saka uri kutitaurira wakamira sani mani iwe udo kuti kubvumidzwa kuti utaure zvinhu zva1954 but umwe munhu akazvarwa 1974 tomuti haataure fevha yedu newe ndeyi mambo wangu batoda kuedza kutaura ka nyaya yakapinda mudarekaanyaya vata paisu takungodheererwa because kwasara vana asi mapepa ekutongwa kwenyaya iyi ese ka tinawo kwamambo tipe right nekunzi mai wangu mambo ndoda mapepa ekwamambo kudheerera mambo kuti
judgment ya mambo ichi. Aese umbo wesa. Nduda judgment. Iwo ndio anataka ora hizo zuri utaora hiyo. Kwete iwe ututaori mambo zuri utaore. Evans ndiye ndime wangu. Evans ndiye ni mai ndime wangu huyo. Right. Fungwa ndiye ni fungwa murumo. Murumo yenyu. I'm sorry, Changamiro Achi Itama Pepa. Inokumbira, Mukoshe Mikoza Munotura, the Buddha or a Chokwadi. You go to Nyayaka, I do be Kazizanya, I do be Zanya, Zire Ruki, Muka Nyepa. You need a Kunia, this is the Baza, Benedict. Sakakana Tichipa, Miko, Wabere. Kuti tino mira pamberi pedarera mambo mtasa zvandisha taura ichokwadi ngati zamei kutaura chokwadi kuitira kuti nyaya dzedu dzidini dzireruke zino kana dai uri mutongo unopiwa mutongo unoenderana nezvaunenge wataura zvechokwadi ino mukavhiringidza mukanyepa mukanyepa zvinonetsa miko kana watimudza muoko wekuti ndichataura chokwadi taurawo chokwadi ndiko kuti nyaya igadzirisa. Right. Apa makambozvifambisa sei? Pakati penyu pane tsotsa. What happened? Hamuzvindaura chokwada. How can you have two different judgments on the same case? Yake from the same person.
Right. Chokwadi chiripo changamiro. Ah. Hamusati mpinda ndundo ndikubatise iba. Ii headman zindu. Musi wa 2008 2017. Akati munda wakadzoserwa kuna Evans Jonas. Akanza endere mberi nekushandisa pamusha pake. Pamunda pake. Andizvo. Tuva taenda zero 08 ndiani zviya? August. Ndi August. 11 ndi November kao. From headman zindi zvakare. You are being informed that the case between Fungwa James Tambara versus Evans Jonas, both deceased, he has been taken over by Esther Masasa, the wife of the late Fungwa James Tambara. We confirm the judgment from the Community Court of Chief Mtasa that the land belongs to the deceased wife, Esther, and the family of the late Evans Jonas or anyone are not allowed to carry any activity on this piece of land without the permission of Esther Masasa, since the judgment was given in favor of his late husband Fungwa James Tambara. Mira. And this Muswa 29/05/2021. Nye kapinda mdari mambo mtasa kuti kai. And this ndova yanzi default judgment. Land belongs to plaintiff. And the plaintiff in this case is Evans Jonas. Yes. Which is against what are wanani? Na head means in this 19 November. So he judgment Ilguri fe on head means in the Isidia 29/05/2021 on Egabit. Because judgment is okay. This judgment is a mambo mtasafuti. Ya November 20, is it 2018 or 2019? 2019. It would land belongs to Mtambara J. I see this same judgment again. Yamambo Mtasa. In 29/05/2021, it would default judgment land belongs to Evans Jonas. Famsore Changami. Ndinemwe tsamba ndinayo kuti rini written yakanyorwa na Ishe Zindi. Yakanyorwa ikadhindwa. Ndipe futhi muso wagarirwa nyaya iyi. Kufunga tsamba iyi. Ndipe futhi. Nemwacho ndi angari kuangari Ishe pamazuva chatanganya. Abudisa mazuva 5. My judgment is not a good thing. My judgment is pakati penyu pana nokugamba naishe zindira.
Ndati pakuka pakati penyu panano ukamana ishe zindi here? Hapana. Panano ukamana mambo mtasa here? Hapana. Saka sei kuine ma decision 2, ma judgment 2 akabva kwa mambo mtasa akasiyana. Mm. 2 akabva kwa ishe zindi akasiyana. Pamusoro ichanga mirongo. Yes. Nyaya yedu iyi ndofunga tikatarisa mapepa edu kubva pekutanga patakatanga kuifambira. Mapepa edu anga akanaka. Pakazoenda kunobuda mamwe ma judgment aya. Anga ayekuti pakafa pfungwa nepazofa evidence. Mukatarisa ma judgment aya ma dates aizvo ari kunosiyana kana date rine judgment rimwe. I date rekuti baba pfungwa mutambara wairamba kuuya kwa Ashe Mutasa tichiri kuenda uko. Ndopa wakatongwa in default. Kwa mambo kwacho futi takaenda nawo wakasvika ikatongwa futi wakanyepera kuti nyaya yakatongwa naishe tapfira akangafa. Pane tsamba ndofunga ipo yakanyorwa neyakanga ari secretary 1 waishe tapfira akatano anombobvira ndatonga nyaya yakafanana neyi. Aya mamwe mapepa akazoya mumashure majudgment eikwa mambo aya akazotoya mai wedu afa isusu. Zvakatoenda kunoti kachamadzwa kuti kosei imi mambo makuchinja nhasi uno. Zvekuti kana kufonera izvo so secretary wa mambo chakataura kuti aiwa ayo mapepa ayo isu hatisi kudi. Hatisi kumaziva ishe zindi sorry ishe zindi. Aiwe. Izwa zvishamwa. Zangoti mambo mambo zvisina basa. Kana tutora nenyaya yecourt system muZimbabwe. Kunotanga sabu. Kuita ishe. Kuita mambo. Saka paunoenda kuna sabu akatora kuyananisa iye akatadza. Anokuisai kwa ishe. Ende kwa ishe ndo kune the first court muZimbabwe, inonzi the primary court muZimbabwe. Iri pa ishe. Andizvo. Ishe kana aitadza handizvo anoisa kwa mambo ndo kune community court handizvo kana kwa mambo yatadzwa futi wakwapila kwa high court handizvo saka handina pandiri kuona pakaitwa appeal against any given decision meaning kuti the decision yakapiwa pekutanga is still binding up to now. Andizvo. Ndizvo zvazvikutaura. Ndati decision given per first instance. No one appealed against that decision. And what does that mean? It means that decision is still binding. The same court cannot be an appeal court on itself. Azviti. You change a decision. Dare ratonga nhasi panapa. Handi kwazi kutonga futi the same nyaya ndochinja futi zvandakatonga last time ndirini aiyo zvandatonga whether zviri right kana zviri wrong zvinoenda padare richi epamusoro. You go to a higher court of appeal. Asi pesa apa hapana akazviita masaidzi enyu vese muri 2 hapana akapila hapana. That's the truth. Mese muri 2 imi mune yenyu 2 akasiyana awana awo 2 akasiyana asa akapila grace those decisions apana. I'm sorry mambo. Yes. Isusu tatisina kuti tinogona kuti tiapileka because judgment yekutanga ndisi takahwina isi tataka totarisira kuti awo ndiwo wachaapila judgment yekutanga ndisi takahwina izwa izwa. Judgment yekutanga yakahwina wakahwina kupiwo kwa head kwa headman ere kana kwa chief kwa she kwa chief yakata akatanga kuhwina kwa chief ndiya ndisu yataka kuhwina iri default. Ye default ndiye gore ripi mukanyasi kutarisa mambo ako makazi makora acho aripo because ndopa ndototora. Because apaka mapepe nyara kuti there was a lot of papa ine ma under and deals akawanda akatombotaurika tiri kwa kwa mambo mtasa because ye default ka ye default ndiye 2021 2021 yes asi first one yakapiwa yekuti lendi ya mutambara ndiye 2018 meaning kuti iwewe ndo waifanira kuita appeal against decision ye first judgment but you didn't. I'm sorry sir.
Right. What is the Munda? This is part of Jonas. Right. What is the Munda? Why are na samtamba wakafu isu patato ngo gara right maya waka josu mga kuenda kuna eshe zidi kuna uta inini tadosu mzira nyaji ya munda wangu muruma wangu wali wa shaki pa wakafa akafa aka uinandiana akapinda mkofi naka uinandiana ndi maya wangu mape peter rot maya wedu even is Jonas but your judgment ya kazo nyoro kwa 20 but then you even yego mai wenyo akawina akawina at which level akawina papi pa sabuku here pa she here pa mambo here kubva kwa sabuku kwashe kwa mambo yego mambo yashi kupi hapa na sorry sorry haripo yese I'm going to go to the house. We confirm the judgment from the Community Court of Chief Mtas that the land belongs to the deceased's wife Esther and the family of the late Evans Jonas or anyone are not allowed to carry out any activity on this piece of land without the permission of Esther Masasa, since the judgment was given in favor of his late husband, Fungwa Jim Tamba. Judgment was given in favor of the late really, the chief Mtasa? Ndile kwa Zindi, that 2022, November. Right, rangu rekwa she Zindi li lipa, mambo. Kritari seyo ndile gore lipa. Judgment yangu rekwa she Zindi. Yes, no yes, so it means everything is in order. And it, because according to this judgment, Chicha Kataulu, Paka Nyoru Waba, Kuzitare Nakazo, Pam Tongwe Kutimunda, Ndewa Evans Jonas, Nokutakanga in Nguachi, Ashiparima, Awasinga Mangari, Wozotanga, Nas. Last statement, Asifungwa Mtambara. Hana kugutikana, aka piwa mukana, we kuti amangari kudare pamusoro, meaning kuti Mtambara appealed against this decision. So this decision was cancelled the moment the appeal was done. Fungwa Mtambara kwapila, hana kwapila. Iyo yakazouya, iro judgment iro rakazouya Fungwa Mtambara afe. Nomuka pakapana mai wangu ari mpenyuka pfungwa ari mpenyuka isu takata kutori mapamunda yato zinya yapera mai wangu akafa 2021 saka pese pakaitika nyedzi mai wangu ari mpenyuka eh anga ari mpenyu yes and this judgment yakapiwa mai wangu ari mpenyu iyo yaka I decision yakapiwa kwa mambo this 2021 and 2022 ka which is mai wangu ari mpenyu ndogorera munoza zvaitika mai wangu anga akugwara awa mai wakafambira nyedzi pepa rakanyorwa judgment yaka reverse kwa madezi mukoma nawo ko abone munya yamacho
Yeshamu. Nyange umpadhasu. Uyu ndiani? Uyu ndiani? Uya hazikani bo. Ndi Gresham maradza pasi. Maradza munda. Padon na Gresham, warugun toera mundong. Istambo bira kana mukawa na mapepa, muna pfungwa mtambar, muna even Jonas. Izwe bambu. Kuzi wewe newe, muri mosha. Apa namzikuba? Because ndimi manga muri kuzita. You are the perpetrators of the act. Iwe sekuru ni mzukuru wako. Ndimi manga muri tuonge toera wewe munu munda wani. Waki. Saka wai dota ripoterani. Imi muri mimi mamuru mutorera. Ari sutaka mutorera baba mabisha. Ndati mamuru atamangariani. Atino mutorera mu. Ndingura mvudu nokuta uruvu. Izwai bam. Atamangariani. Izwai bam. Izwai bam. Uyu narration yandi pau. Andipa narration yekuti baba wake na mai wake ndio waka benefita minda hii afterwards ingwa ku Eastern Highlands. He never mentioned kuti wana sekuru wadzingwa ku Eastern Highlands. Ndio wakapiwa minda. Wana sekuru wova wazondipawo inini chizukuru chao. He never mentioned that. He pretended kuti wana baba wake ndio ma rightful owners eji eminda. Whereas in this case iwewe de uyu, what is your relationship ibaba aba zimkoma nemningini munkoma neji koma nemningini mwana wa guru na mai saka munda wakati wande wani ndio mai guru ere ka ndio mai ni warutora pesa. Something is not very clear. Or to rapes. Bag the pang. Yes, or to. Punish is really clear. Punish is not so. Yes. Now we are going to have a case. We have a great mundo. Don't know. All right. I'm sorry. Munano for me to go. My phone. This was it. Saga, do this. That will not punish here. And damn too. But what I am not happy about inya ya kuti my judgments akasiyana ari kuapia on both ends. Ipapo mwisho wangu ipapo mambo parurakiza futu pane corruption ka corruption ka ari kuseri ya corrupt apo and the corruption is one side iri ku both sides. Chakati misa as Zidia Zochinjo decision and Ambuba in your favor. She Yakasoto Mambo. I change your decision, young Ambuba in your favor. She don't you got it? Pano got in Ambuja. Saka, anyway, I think let's revisit this case. Naitango food one. Ruda in an independent inspection. You can see a corner, a ground. Then you can apply one who knows you are not history. One go away. Pane pade, or mati pade, as any? Pabri. I want Pabri to be there. Ruda sabuz in the Tangarchi, Adipo. Ndiri kuda futi sabuku aripo izvi ndiani? Temai. Ange aripo. Munya sautarisa nyaya zvakanaka. Because pane zvanda I'm smelling a very big rat. Because I cannot have my judgments from the same office. Because inini I can only change she and this
I can only renounce the judgment and Nagaita only on the emergence of new evidence to a case you have before me. Kuti paita imwe evidence e ndova ndaiona zveshuwa inowarenda kuti tiite receipt again that case. But kana pasina new evidence, there's nothing new. It's only papers, it's judgments that are new. It means panic ari kufamba. Yes. It's atikadi. Wakomana 26 chivema pa date. Wa muzike iko. Tite zvoda kuitwa nyaya ipere. Tite zandizi. Because nyaya yenyu nesera kuti pekuti chi. Nyaya yenyu nesera kuti pekuti mese hiyese. Hapana iwepo baba. 1954 ya muta mese hapana ngari kwa. Nambuya ndiye mukadzi wa Samtambara. Vanoziva nhorondo yemunda wacho. Ah ah, is why. Mbuya wachaenda pa ground. Parikuya kukopana inspection. Taura. Wonongedza. Paanoziva kuti chichaiperera apa chitangira apa chichaiperera apa chitangira. Handizvo. Wozouya mudare munomu. Wozo pachi. Imi makazungisa hupi mupa komana. Uyu. Komana ndiye ndakasungisa iri nyaya yekubvisa wani. Yanga isiri yemunda. Nyaya yemunda ngoti tatongozva kuti yakapera. Yanga yatongwa evidence na baba. Inini vandachiti izvo nyaya yakapera regai ndichikokerese munda wangu. Uyu ndipakabva ndakobvisa waya iya yese munda wacho wese. Vandasima mabanana. Achikurima kwanga tachitema chi mabanana aya. Ndipo nyaya yakabva yangotanga futi yaya yechi yemunda. Kuti ari kupi uyu. Kotanga futi nyaya yakapera. Yakapera. Saka nyaya. Saka nyaya yenyu mimi handi yemunda. Inyaya yemurume wakatema. Nyaya yenyu ndeye fenzi. Ndeye fenzi. Yakaiswa mumunda mani? Mangu. Menyu. In other words, what you mean? Uri kuti imimi. Murume uyu anotori nemhosva yeconduct of court. Yekuti zvakatongwa nedare. Iye ari kuenda kunozvidzorera kuti ari kuramba. Because ini ndakati aisa hangu. Yakapera nyaya. Ndinotarisa the last judgment. Kuti the last judgment iri kuti onosimbake. Andiripo ndini. Totobvunza mai kuti munhu wamakasungisa ndiani. Uya ndandisopinda naye baiyeyo. Kutotanga kutotaura panapa. Uya ndiye ndandirungwa enda naye kupo. Kudzipura kudzipura waya nekutema mabanana. Kutotanga kupindira pano ngoti wari kudherera inini. Wari kugara wari ngoti tida kumutorera munda wacho nechisimba. Padza munonyoresa ripadhu njenashe. Frank makandonyorerwa papepa. Asi wangu asingaini mumakoti ba. Harino ndirikuba. Kana uya kana paienda evidence na pfungwa hana mbobvira mboenda bofu kwa kutotanga kufamba neni izvozvi nenyaya yefenzi iyo iyi saka fenzi yakafenza minda yemunyumuri tu yes yes yakapinzwa mukati yes ndafenza ndiruti ndewangu pakakura sei ba panzvimbo right Three others, this is. Pamsoro Mambong. Mundau got two good waters, Aoga Mambongo. Mundau with 3 hectares, the root of Ishoma. Mundau with 12 hectares. Tinama in Nini, one of my Nini, one my Kuru, one Wakango Fari, one Munda. We are asking Dora Mundam Dikiba. And Mugona Satakaita Banaba Mambongo. Uyu mwana wamainini, ndiri mwana wamainini, uyu mwana wamaiguru. Takangodaro, nana newamwe wana watinawo imomo wakazotoberekwawo mumashure. Vari kurimawo ipapo, vari kutorerwa semunda. Zvakundikashikamadza kana. Ndechekuti hamuzivi hekitire. Uya kuti haisviki 3 hectares. Iwoyo watoka mu 12 hectares. Mwana wacho akangwara kutaura. Aiyo. Ekuti mutaura muchiti tinotorera munda. Varume kuinspection nawo, ndakatovataura kuti ngatitangire panapa. Izwe Hector, Hector munozvota kuti yakakura sei? Ee, handiziva. Yakakura sei? Hector, yeah. It's 100 by 100. Yes, 100 by 100. Yeah. Meaning kuti 2 hectares ichi. 2 hectares is 200 by 200. 3 hectares ichi. 300 by 300. 12 hectares ichi. 1.2 by 1.2. Saka you are telling me kuti minda yamuti anezvayo
yakareba 1200 kudai. Yes. Yobva ita 1200 kudai. Which means 1.2 km. 1.2 km. Yes. Mbuya ndopanga fenza. Mbuya ndopanga fenza. Akafenza one side. Kwangu kwando remain ndokwanga varo. But kwanga dyara mabanana ndokumwo. Ah, izwa shamwa. Ndati mbuya wakaisa fenzi ye 1.2 km. Mambo anaba kuvura kutaro. Nyaya ye fenzi takatoyendera ku court. Tese takanga tamisa. Fenzi yakaiswa padiki diki kudai. Fenzi inamboiswa pa hombe. Yakaiswa padiki diki katonzi 27 mapoza akabviswa mbuya. Izwa zve shamwa. Hanzi ukanditaura kuti iwo pa 1.2 meters woti 27 poles dzakabviswa mbuya. Asi you are claiming kuti mbuya warutora warutora vanhu wese vari kuvarutorwa mina. Fenzi yanga isati yatomboiswa munda wese. Yeah, it's not clear. Yeah, it's not clear. You know what? You know what? 1.2 hectares. 1.2 kilometers. And this? Then you know what? 1.2 kilometers. What? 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 As if the next moment, what about it? Tiri muri dzakawanda munotora pese dzatora kwamunda ndimba yo asi wakafenza pa 27 mapo 27 mapo havenza 100 meters mbuya fenzi wakaisaka mtakato miswa nedaro wangu asatondokasha wakano sanyepo sanongwara manema mani iwe 27 mapo akafenza area yakakura sei anga akafenza ka 100 meters saka munda 100 meters which means 1.1 hectares is not 1.1 kilometers is not fenced. Yes, at this one fence. Saka munda 100 meters ipapapo munhu wese ari ipo 100 meters ipapapo kwanga atangira kwa akatangira kusaidiri kwangu saka anga akusungisana nini ndati izwa shamwa uri kuti mbuya ari kutora zviri kuaffecta munhu wese izvokutaura. Yes, but you are saying mbuya waka fence only 100 meters. Saka ndotani kuti pa 100 meters apa vanhu wese vamutaura vari kukwana sei apa pamusoro wezvevo taurai right mamiriro akaita zvo pamunda munhu anobva mumadambo matori mamadhumbu achikwidza mumusoro and umwe achibva apo achikwidza kumusoro saka ini ndataura kuti munda inini pa 12 hectares ano kuenda kwapatarisa zvana ndichikumbira zvamataura mambo wangu zvekutaura kuti kuno vanoziva varipo isu 31 vakuru variko vaiziva vabereki vedu vachirima vava vachirimawo variko vouya pamunda toonesana handizvo handizvoi zvakanaka its okay ngatiite ngaiende kuinspection tozozwaridza kuti matsva ngondane mvura yakatanga yakawanda wanda wakauya zvavarume avo vanenge vane nhamo ngokuti vanobva vataura pana mai wavo asingagoni kunyatsotaura ba Next case.